Hi, Makubakabakas. How are you? I hope all is well. I hope you are okay. Me say a happy new year, happy Christmas. I am so glad. Kunge ndichiita video ino iyi concerning ku vanhu vangu vanondida, vanondisapota, vanomira neni, vanondida, vanotorwara kana ndiri pamaproblems, vanotofila my situations ese andingaenda go through panguva zvazvinenge zvakaoma. Mese ndinoda kumhoresai nemufaro ndichiti I hope all is well with you guys. And happy Christmas, happy new year. I love you all. Mwari akutungamirei, Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuitire zvidhafu zvamunoshuvira muupenyu hwenyu. Mwari akuprotectei panzendo wherever kwamuri kuenda, whatever zvamuri kuita panguva yeholiday inoiyi. May God protect you in any means. Mwari ngavakuchengetei kuti titungamirirwe nadenga, nyama nemweya zviri pamwe chete. Anyway, let me just put a short prayer. I'm very sorry, handina magitsi. I don't know kuti chii chaitika, angodzima ndosaka ndisina kuzoya palive. Ndauya ndazviitira palive, but manje handisi kuziva kuti what happened. Handambobuda zvangu panze kuti ndione kuti ndipano chete here kana kuti chii. I don't know. Handisi kuziva kuti what is going on. Zvatoitika manje. So I don't know. And I try to call my landlord kuti ndibvunze kuti what is going on. He is not picking. So I really don't know what is going on. So I just say let me do this video in case if there is anything. Mafoni angu achiri nemoto, haanawo moto wakawanda, but I can be able to take the video and post kuitira kuti in case, so that ndigare ndangoita state zvinhu kuvanhu zvakanaka. You understand? Saka chekutanga ngatingoitaiwo kashoti prayer, handiti, kuitirawo kuti izvinhu zvedu zvifambe zvakanaka, handiti. Muzita raMwari Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene. Jehovha, tauya mberi kose wenyu madekwanana nekusarurama nekukutadzirai nezvose zvatinobata zvakaipa, zvatinokanganisa mukuziva nemukusaziva, zvatinokutadzirai apo Mwari wangu makatarisa kuti tinge tichikukonerai. Jehovha, ndimi musiki maita kuti tive pano pazuva ranhasi madekwanano. Chivatai makatipfumbatira sezvamaswera makatipfumbatira. Nyasha dzenyu ngadzionekwe muupenyu hwedu. Ropafadzo ngadzidururwe matiri. Jehovha, ndinokunamatai panguva dzino. Zvose zvandingachemera, zvandingashuvira kuti ndibate nemaoko angu, ngazviropafadzwe, ngazvive zvinogara, ngazvive zvinomanifesta mukati muupenyu hwangu. Zvisava izvo zvinongopupuruka, zvisava zvinotsvedza semuramba, zvisava zvinotsvedza sesipo, Mwari wangu, asi zvinotobatira. Ndokumbira ropafadzo inobva kwamuri, yedenga, isinei nezvepano panyika. Baba, ndinokumbira Mwari wangu kuti muve nekutitungamirira, muve nekutiropafadza. Chivatai makatipfumbatira, sezvo maswera makatipfumbatira. Tenzi, pfumbatirai vana venyu sehuku yakapfumbatira nhiyo dzayo. Honai tinoparara mukatisiya, tinoparadzwa nevakaipa, avo vasingadi kutiona chero tichifema. Mwari wangu, imi munobva mazviita, nekuti ndimi denga, ndimi wose akasika denga nepasi nezvese zviri panyika. Jehovha, tinokutendai panguva dzino. Chibatai nesu, vatai nesu muzotipawo hope dzinedudziro, kwete idzo dzemunyama, kwete idzo dzekushandiswa nevanofamba usiku, kwete idzo dzekushandiswa nevakaipa,
kwete idzo dzinoita kuti tizoona zvakaipa zverima zvinotityisa, zvinotivhundutsa, zvinotitadzisa kuti pfungwa dzedu dzigadzikane. Jehovha, ndinonamatira vose vanondida, vanondisapota, vanomira neni, vanorwa muhondo dzangu, vese vanosadzwa kutukwa, vese vanosadzwa kumurwa, vese vanosadzwa kushoropodzwa, kunzi aiwa havasi vanhu nekuda kwangu. Mwari wangu, chichemo kwamuri kuti aiwa chindikomboreraiwo kavanhu ava, chivaitirei zvakanaka, vaitireiwo zvisvinu, vaitirei izvo zvinopfundutsa upenyu hwavo, zvinoita kuti aiwa naivowo vagova nesimairi mberi kwouso hwavo, sesimairi yandinowana kubva kwavari vachindisapota, vanondisapota mumari, ose madestiny helper, chero anonipa maadvices chaiwo vasingandipe mari, chero vanomira neni Mwari wangu through mumacomment section vachitukwa, avo vanomira neni Mwari wangu pakukanda malavu nemalikes, vanosinganyari Mwari kuti aiwa tinozosekwa, tinozotukwa, tinozonzi wai tichisapota swaga hana basa, avanoramba vakamira neni. Mwari wangu, vaitirewo zvidenhetso, vaitirewo donhodzo reropafadzo, vaitirewo zvakanaka mberi kwouso hwavo, zvese zvavanochemera ngazvidzadziswe nesimba renyu. Itai kuti zvose zvavanoshuvira mukati meupenyu hwavo, Baba, ngazvive netarisiro yeropafadzo kuti zvigobudirira. Angava mabhizinesi, dzingava dzimba, zvese zvavanoshuvira kuti vange vaite, ese mabhajeti avanga vakaita, vamwe vakapuhwa mabhonasi. Baba, Mwari wangu, vavhurirei meso, vaonesei chakanaka kuti aiwa ndo chinovapfundutsa, mugoita kuti pave nemaropafadzo pamabhizinesi avachavhura kupera kwegore kudai, pane zvose zvavanoshuvira mukati meupenyu hwavo zvigozadziswa nezita raJesu. Baba, ndinonamatira avo vose vanondisapota, vanotambura, vari kutadza kuriritira mhuri dzavo, vari kutadza kuendesa vana kuzvikoro, vari kutadza kuti zvese zvavanoshuvira kuti zvinge zviri propa mulife mavo. Mwari wangu, zvizadzikisei through munamato iwoyu. Itai kuti aiwa munamato uyu ugova testimony mangwana. Jehovha, ndinokunamatai panguva dzino. Itai kuti homwedze wose anondida, anondisapota, anomira neni, vese madestiny helper, vanonipa mari, vanonipa masters, vanondisapota pandee ndiri down nepandee ndiri right. Mwari wangu, vakomborerei. Itai kuti homwe dzavo dziite mafashufashu. Itai kuti homwe dzavo dziputike, Mwari wangu, nendarama nesirivheri. Baba, ndava mukavapa nhamo neniwo ndatambura, asi mukavapawo maropafadzo, mukavaitira zvakanaka. Aiwa vanotiyeuka, nokuti aiwa tinenge tichivanamatira, tinenge tichivasimbisa. Mwari wangu, haisi nyori kuti unobatsira chero wausingazivi, haisi nyori kuti unomira nechero wausingazivi. Mwari wangu, uchirwira, uchitukwa, uchishoropodzwa, kuzvinyadzisa kumafemilizi, kuzvidzikisira kumafemilizi, kuzviisa pamiedzo nekuda kwokuti vanondifarira. Mwari wangu, chivafadza iwoka nemaropafadzo andiri kuchema. Ini handinganamatire zvakanaka too much, asi ndinotonamatira ivo, nekuti pamunovaropafadza, pamunofutisa homwe dzavo, pamunoita kuti aiwa vave nehappiness, ndozivawo kuti neniwo ndave nehappiness. Ndava mukavapa nhamo, neniwo ndatambura tenzi, ndokumbira ropafadzo yedenga ngaizadziswe. Mwari wangu, zvese zvandingataura, aiwa mumwoyo mune makomo nemakomo, asi pamunoravai vamwe vese vanotenda kwamuri, vanotaura nemi misine nguva, Mwari wangu, musandikanganwa. Cheukaiwo nezita rangu, ratidzaiwo kubwinya kwenyu. Ese maravei, musasiye kana rimwe, ende ngaauye aine dudziro, kwete anongopepereka nemhepo. Jehovha, dudziro ngaive iyo inozadzikiswa, inomanifesta, inoburitsa chakanaka chamakandisikira, chamakandiisira panyika. Aiwa ndoti iwa yawanda sara nopeswa nemuzita raJesu. Amen. All right. Guys,
it has been long. Today ndopandanga ndaumboti ndimbotaura but ndataura zvemagetsi aendaya and stuff, so handizodi kuti pandanyanya kugara ndisina battery and stuff. Okay, chekutanga ndinoda kupa kutenda kune kubaka family. Kubaka family handizive kuti ndingakusimudzai here, handizive kuti ndingakuberekai here, handizive kuti ndingakutendei nei chimwe chingaite kuti munyatsoona kuti ndiri kutenda from the bottom of my heart. Nerudo rwenyu, nesapoti yenyu, nekuvapo for me. It's not easy. Munoita kuti ndicheme, munoita kuti ndifile so emotional, nekuda kwokuti rudo rwenyu ndinorwuona. Tingava vashoma asi kuna tenzi takawanda, tingava vanoshoreka asi kuna tenzi aiwa tinotori vakanaka, tingava vanodzikisirwa kuna Mwari tinosimudzirwa. Ndozvinoita denga. Zvakawanda zviri kuitika mulife mangu, but pari zvino I want to thank God because ndanika hope neupenyu hwangu. Ndanga ndaluza tarisiro kuti nai Mwari ndichazovei, Mwari munoda kundisvitsa papi, Mwari munoda kuti zvinhu zvacho zviita sei, zvozodii. Asi nekuda kwekuti Mwari vanonzwa minamato, vasikana munozwa kunamata kwakanaka. Hanzi panoperera pfungwa dzako Mwari ndo paanotangira. Hanzi paunoshayiwa kuti zano ndoriwana kupi, tenzi chete ukadedza zita rake anokupa zano. Paunoita bofu risiri kuona nzira yekufamba nayo, ukadedza kuti tenzi, hanzi nzira unoivhurirwa naMwari. Paunoshayiwa chekudya kana pekuvata, kudedza Mwari kuti Jehovha, honai ndo zviri pandiri, ndoita sei, ndapererwa kwese kwese, ndamhanya, ndatenderera, ndafamba everywhere, ndatsvaga, ndaneta, handichazive what to do. Ndo panotanga manifesting yegrasiya redenga ipapo. Mwari vakanaka, ndinomutenda ende ndinomurumbidza ende ndinomuda. Handidi kunyeba. Mazuva apera Yesaya nguva, handingatoti kuti mazuva apera, I think kubva pese panga pachiitika mhizhonga nezvangu, ndanga ndisiri padhuze naMwari zvekudaro. Ndaingonamatawo here and there. Mutsanyu handina kana kutombobvira ndakabata, even though usina kana chekutoti udye, ndandisingatomboite. Do you know kuti sometimes pane pamwe pekuti simba racho rekunamata chairo unorishayiwa, kutaura naMwari chaiko unotadza kuti utaure naye, nekuda kwesituations, nekuda kwokuti pfungwa dzinenge dzawanda, wakuita kunge amhena. Ndakabatwa nemadepression akawanda, ndakabatwa nematrauma, ndakasangana ne-a-lot zvinondirwadza, zvinondishungurudza, zvokuti ndinodzamisa pfungwa kuti asina Mwari ndirimbori chii kwamuri, ndichazovei panyika pano, kusvika paextend yekuti ndakapotsa ndada kuzviuraya. I remember very well, it's this week pakauya remittance yepeji rangu, backup page raimbove titiana riya rakungonzi kamuhuman riya risiri kamuhuman lalicious. Ndakamboda kuzvipfudza nekuti there is something that I cannot tell you or tell anybody that I realize and see kuti why ndanda kutofunga somehow kuti again
Zvodaro futi Mwari andizive. Ndakatomboda kunyora kuisa post kuti guys, if kana mukazoona whatever ndaneta, ndatenderera, ndazama, I have tried so many things, so many ways, but ndapererwa. Munoziva kuti guys, I understand kuti sometimes vanhu vaya vanozviuraya, vanhu vaya vanozokomita masuicide guys, vanhu vanenge vashungurudzika kunzoko. Unopererwa kushayiwa kana newokuudza, unopererwa kushayiwa kana newoku. Do you know kuti vasikana, Mwari ndakamuona achifamba nemakumbo ake muupenyu hwangu. Jehovha ndakamuona, I believe kuti ndakamuona through my situations. Handiri kuenda go through asati asettled. I have been go through, but now at least I want to be grateful. May God bless you guys. May God be with you. May God protect you. May God gives you all what you wish in your life. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavakuitirei zvamunoshuvira mukati memwoyo wenyu. Ndinoda kukutendai wese anobhilivha in me, wese anobhilivha in kubaka family, wese anobhilivha kuti aiwa life inooma, life unosangana nezvausingabhilivhe kuti is this me who is going through all this, but zvichitosovheka nekuda kwokuti tenzi vanenge vada zvavo. Kana vada zvavo Mwari, hakuna unozviramba. Vangakubhejere, vangataure kuti hakuna kwaunosvika, vangakudzikisira kuti hauna basa, vangakutorera sechinhu chisina basa muupenyu, but kuna Mwari une basa. Hanzi Mwari anonayisa mvura chero nyaatadza nhasi kumunda wake. Mwari anonayisa mvura chero nyaauraya munhu nhasi. Mwari anonayisa mvura chero neakaipa muroyi chaiye, because ndiMwari. Judgment ndiye anoipa oga, hakuna munhu anopa judgment. Chandinokumbira semaZimbabweans, sekubaka family, musazviitira inini chete, musaitira ini ndoga. Ndava the same support that I might need. Inotodikwawo nevakawanda, inotarisirwawo nevakawanda. Tiri munhamo nematambudziko, takawanda, tiri kusangana nezvakaoma, tiri muSouth Africa. It's not easy. You don't know how down I am. You don't understand what I'm going through. A lot I cannot share with you. It's not easy. Haisi nyore guys. Ndoda kutenda Mwari futi. Amai vangu vakaenda kuZimbabwe, ende kuva rababa rakagadzirwa, kukaiswa tombstone and stuff. Ndakazviona zvangu. I'm very sorry to my family. Handinambokomenda, but I saw my pictures, tombstone and stuff, everything. I saw it, but because of zvinenge zvichiitika, I am very sorry. It's not kuti ndinenge ndichiignore kuti, but sometimes unonguva yekuti unenge uchida space yako isinei nehama, isinei nechii, yekungoti you just want to be yourself. Kuti unyatsoona mistakes, unyatsoona paungagadzirisa, unyatsoona way to go, what to do, how to do it, so that you can do better. My mother, I owe you big time. I love you, Mama. Ndinokudai, Sophia Chitumbura. You are the best mother I have. You are my everything.
pokuti pega pega pandoda kana pandofunga kuda kukomita suicide zvinogara zvichiitika guys. Inini am suicidal, ndo zvanditori. That's why sometimes I become handizivi kuti ndingataura chiti chii, nekuti hasha dzikauya sometimes chero ndida kurova munhu, hasha dzandee ndinadzo kana kuti chii, ndinoenda kutonzwa kuda kutouraya chaiko chaiko, ndo zvandienda munhu. So ndopedzisa kana ndakutozvicheka cheka inini. And I think a lot of people, you know it, kuti that's how I am. So some of the people don't understand why sometimes I behave somehow. Ndo zvandiri. That's why ndichigara ndichitaura kuti it's not easy, and I don't believe that there's anybody who can change that, because that's who I am. Anditozive. But I am grateful kuti sometimes pandinoda kuita suicide, pandinoda kufunga zvakaipa zvokuzvipfudza, kana kuda kuzvimwa mushonga wemakonzo, kana kuda kuita sei, chinhu chinotanga kuuya mberi kwoso wangu, my mother. Yes, of course, mwana anouya zvake, but mwana wangu not that much kudarika mai vangu, because I know what she went through. I know how she suffered. It's not easy kuti wosiwa uine vana 9 pa9 yevavo, vosiwa vari vacheche kudai, haushandi, hauita sei, kurarama nemaricho kuti uriritire vana. Haisi nyore guys, haisi nyore. Even kusaenda kuchikoro kana kuita sei, I don't blame my mother. I'm blessed with all the care that she suffered kuti tive patiri pano nhasi. Chishuviro chekufadza mubereki, chishuviro chekumuitira zvakanaka, chishuviro chekuti aiwa vavewo nesmile sevamwewo vabereki. But she knows kuti kana zviri kundiitira ndiri right, I provide with what I can. And she knows that. She always talk about it. She always tell me that. Kuti Swaga, you don't have to worry. I know kuti kana zvinhu zvakanaka, haundikanganwi mwanangu. Namata. Sometimes ndindotomboignore chii, but every day mama wangu anenge aida kutongotaura neni vachinzwa ndiri sei, I love you mama, you are the best. Ndozoda futi kuti nditende ese ma-destiny helper. I think kana tichitaura kuti ma-destiny helper, people pasocial media thinks kuti ma-destiny helper ndevaya vanopa mari chete, kana kuti vanopa masters chete. Destiny helper zvinoreva kuti anokuyambudza, anokwanisa kuva pila rako pakuyambuka in any means. Either ingava hama chaiyo can be your destiny helper, either ingava shamwari can be your destiny helper, either ingava fani chairo can be your destiny helper. Kana tichiti pakuyambuka, kutondipa chekudya kana ndisina, you are my destiny helper. Kutondipawo zano rekuita ndive nesimba, ndive nefaith, ndive nekutenda, ndive nekufungawo kuziva kuti aiwa ndingafamba so negwara ripi. Vanotipa maadvices vaya, vanokomenda vachitisimbisa, vaya vanomira nesu thick and thin, my destiny helper. All of you guys, to me, you are my destiny helper. Vese vanokomenda vachingondiudza kuti I love you Swaga, be strong Swaga, Swaga be strong. Vanomira vasina kana mbubvira vakandipa kana sendi zvaro.
vasina mbobvira vakanipa kana star zvaro, vanongondisapota in talking, vanongondisapota pakukomendawo zvigudhu zvinoitawo kuti ndivewo nechiremerera, ndivewo nefaith pamwoyo mangu, ndivewo handizivi kuti ndingataura kuti chii, neconfidence in me. To me, you are my destiny helper. I want to say thank you so much, all of you, for the love, for the care, for the effort, for standing, fighting for me, being there for me. Makanyanya, you mean a lot to me. I don't know how I can express to you so that munzwisise how I am grateful. Nezvose zvamunondiitira. Guys, haisi nyore kuti kubva gore richitanga richinopera usina kana pekutangira, wakavharirwa everything, usina kana you don't understand. You are my family, guys. Do you know kuti zvese zvanenjinda go through, there are just few family members that might know. I think my uncles, 2 uncles that I talked to mostly, and nevakadzi vavo and mama, ndo vanhu vandoudza vekuhama dzangu kana ndichinda go through something. You understand? Kana ndichitoenda go through something, handitotauri anyone other than those 3 hama. You understand? Saka, it's not easy kuti uwane vanhu vanokuda, vanokusapota, vanomira nevo, vanokusimbisa the way you Kubakabaka family does. Emotionally, physically, spiritually, talking to you. You know, sometimes when you are going through something, when you are in depression, when you are going through some horrible situations, to have someone anecare yekungokufonera achikumudza, achikusweresa, that only zvinokupa strength, zvinokupawo kuti ufile kuti there are people out there who still love me, who believe in me, who is there for me. I love you. Vese vakandisapota, vese vari kundisapota iko zvinhu izvi. Ndoda kutanga, handizive ndichakata zvangu kuitira kuti at least I think ichatoita kana 1.5 hours ndichitaura. So mukaona iya ndienda posta inenge isati yapera, I think pa 1.5 hours tichangoita 30 minutes ya toposta. Guys, ndoda kutenda kune madestiny helpers ese vaindipa mari, vandaiendera kuinbox vachindinzwisisa, vandainotaura navo vachirerekawo misoro yavo neni, vachidembawo neni, vachipakura padiki diki pavainapo, deciding kuti hama dzavo dzishayiwe zvadzadzifanirwa kunge dzichiwana nekuda kwaSiwaka. Vana vavo vatadze kudya chingwa chine jemu, chine dovi, chine mazai nekuda kwaSiwaka, vapangura. Vachisarudza kuti vana vavo vatadze kunge vachibhadharirwa zvikuru nekuda kwaSiwaka. Guys,
You don't know how I am feeling. I love you so much. I really appreciate. May God bless you. Makanyanya. Imimi ndimi mune Yesu. Handina kumbonzwa anybody achizvitaura kunze uko. Handina kumboona any platform paine zvakapostwa. Handina kana kumboona vasikana ka munoita kuti ndifile I don't know. I believe kuti there's something good in you because it's not easy to support a swag. Handikumesheni nemazita. Why? Because ruvengo rwacho pasocial media rwakanyanya. Kutukwa kwacho pasocial media kwakanyanya. Kumurwa kwacho pasocial media kwakanyanya. Kudzikisirwa kwacho kwamunozoitwa kuitwa vanhu vakashata. Kuitwa so I am not going to mention vanhu vanondibatsira kuseri vasinei nechekuita nesocial media. Mese zvenyu ndoziva kuti makawanda zvokuti dai ndaikuisai palisti kudai munokwanisa kutosvika kuma30 chaiko. Who have been there for me, who have been supporting me up to today. I love you so much. Haisi nyore kuti unogara imba yakakura kudero and uchibhadhara mari yakawanda kudaro asi uchikwanisa kusevhaivha, uchikwanisa kutombobatsirika paunochema. Haisi nyore guys. Handisi kuti it's a must kana kuti zvinotonipa kuti pfungwa dzangu nditobva ndatozviudza kuti no because of you stand with me. No, you know it's not easy guys. Paunenge wambozamawo kuti wakusimuka kudonha kudaiwo guys, unoshingirira kubatirira mabazi muzvii, unozofa hako wadonha but wakabatirira ipapo kuti handingazodzoke futi kumashure ndamboenda apa ndiri. Zvingaitika kune macircumstances, kune zviitiko zvatosangana nazvo, maproblems mamwe anokonzerwa nevaunenge uchitotemba, vaunenge uchitotrasta, vaunenge uchitofunga kuti ndevako chaivo chaivo. Asi just because they have decided just to hate you, of which we cannot stop them. We cannot tell them what to do. But zvakaoma. Ndopfungwa dzimwe dzinozonyanya kundowandira idzodzo kuti I can't. Why? You know kuti guys, I know kuti vanhu vazhinji people don't understand me. People always think that swagger is wrong, swagger nekuda kwe my character, my behavior that I cannot try to change, but I will try my best, but it's not easy. It's not easy. Zvinotoda minamato mitsanyo kuna Mwari kuti iye Mwari ega akwanise kuzviita. You understand? Saka rudo rwenyu irworwo rwamunondiratidza kundibatsira kwamunenge muchiita, chandogona kukutendai nacho guys, maoko angu nemashoko angu nemunamato chete. Handina ndinotambura, you know ndinosangana nemaproblems left, right and center. Zvimwe kuda vanhu ava kuzodzimarawo vakuzodududza, vakuzongoignora and kungoita zvese izvi. Zvimwewo kudawo vanhu vanenge varemerwa, munhu wozviti regai ndizviroonori, ongozvisudurudza. These are some of the things that I begin to understand, especially kuna Andy.
That woman, she was like my mother. Even up to now, she is a mother. Kune mamistakes akaitika zvawo akawanda andandisina kutarisira from her, but the period yatanga tiri tese iyoyo, that woman, I wish her good. I wish her good. Ndinoda kumutenda. There is a lot zvakandiitira. Zvandinoziva ini zvinoipa kuti ndinge ndine respect kwavari. I've got so much respect for that woman. She was like a mother to me. Ndaitofila kuti ndina mai, even though ndaivati andi, just because taisaspenda ma-hours. She can comfort me. She used to talk to me like vaindipa inonzi chi what called confidence in myself. Vaindipa confidence dzakanyanyisa, vaindipa faith, vaindipa simba on being a human being. Saka ndinoda kukutendai andi, although zvakaitika, whatever that happened, I don't have to justify kana kuti whatever, either makatora decision yenyu in which way, for the reasons you know the reasons, and it doesn't matter. We move on. I am very sorry for whatever that I have wronged you. Find it in your heart to forgive me. Kukumbira kwandikuita ruregerero hakusi kwokuti dzokai mulife mangu. Kukumbira kwandikuita ruregerero handisi kwokuti you have to be around me, but for that time period yatakambenge tiri tese, there is a lot of good things that you have done for me. Although ndandisina kuexpecta kuti zviite end in that way. Zvakandirwadza, ndakaita depression, ndakapotsa kuzviuraya, ndakasangana nezvakawanda. Even musikana uyo wamunowirana nayo anokwanisa kukuudzai. She used to comfort me. She used to kundisimbisa. Although ndandiri murima kuti ndiye akakonzeresa zvese izvo. But only God knows. Mwari ndiye anoziva. Mwari ane chekuita. Ane the reasons why akatendera kuti those things zviitike nenzira idzodzo. Chandandisina kungoexpecta kuti andi maingoenda kungondisiya on the middle of the process without telling me. I didn't expect that from a mother. I didn't expect, even nyangwe dai ndanda kuronga sei, nyangwe dai ndanda kutadzira sei. The only thing that I was expecting, no Swaga, zvausati wabhadhara mari yese, mari iyi kana kuri kuti uchida kukondinya, kondinya on your own. Inini handisina pandichakwanisa kuti basi chero kutongonyepa kuti ai pamurume wangu kana kuti family yangu kana kuti ndapererwa nebasa zvaitove nani. At least zvaindipawo inini kuti number one, ndisaite stress of losing you. Zvaindipawo inini kuti at least
hana yangu idzikame. You know how much I loved you. You know how much I appreciate you. You know the respect that I had